Right, good day ladies and gentlemen, welcome back to Rari 263. Kana usati wasubscribe, make sure to subscribe utina on that notification bell. Muri Zimbabwe news updates panapa tinomambatanidza tini first update avo vari kuzviti vanorombesa zvisina ropa mukati. Ekusiye mchiona video pedza kuona video taura kuti ndezvechokwadi here kana kuti aiwa zvikirimidika. Ekusiye mchiona video pedza kuona video taura zvonofuka mucomment section. That will need this video. Ewo nyamasisa mtambo wako ndakuita ndawaita rese mudano unore pfuma rawacheka ili pano ndora ndinosuma wapwere kuti ewo magamba angu akarewa vanonongo wapfuma yakare iyo unoranda kuita pano to kwetero dambe pfuma yakare mugomo wako wakareyo inoda kuti fasha ari ngwenera tayana na mudano wakateteka nyamasisa tambo wakarewo ndochekaidza chifume chakadarishi ewo mukauru ewo chisare ewo rirongwe ewo iro ewo raitwa nowe rirongwe nyamasisa kange ndichireketa romachereni handiro dambe mpwere wakateteka machereni akarewa ndinoda kuchekare uyendeyo kuzvitoro kwakareko kanga arambwa machereni akarewa aiwa ndotsveta matare kache evo pfuma yomupwere yakareyo mochengeta muri morera muri paribe muko pakareba wesewo wakaenda kwa nyakurowa wasina kuitwa makuwa ngawachemwe pakarepo namafisa otarisa wapwere mumusha panoda zvipfuwa hana dzako dzizosimba muwapwere wakareva tamashereni wamazhinji akareiva hero dare hiro ndo mutambo wandinoita pano wakareiwo ndo mutambo wandinopendera pano romashereni rakarero kange ndisuma wapwere kuno paribe gazi ndawapfupira dare rako rakareri pfuma yakarei paribe muko oenda unoita resero mumusha ochengeta muri yewo nyamasisa takonya Last update iyo yemunhu ari kuonekwa akagara paguva pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Ndongorota zvanofuka comment section. Mastreets muri kupisa. Walike this video here, washare this video here kune hama neshamwari. Inisa hatirari ndiri bullet pakutsvaga news updates zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndosaka ndichingorekodha news chero panenge ndadziwanira ipapo chiro chibva kumuka ndotomeka sure ndabadza kamera ndarekodha. Saka gara wasubscribe wotina on that notification bell. Share this video kune hama neshamwari. Much love hama nevadikani. Komborerwa izvi wedzerwai nyasha. Much love. Zvisinei regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Hai anti mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Inini tete ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndauya une nyaya iri kunetsa kumba kwedu. Regai nditi tete, kukura kwedu tiri vanhu vakakura vachigara kumaruzevha. Kumaruzevha kwatakakurira uku yakanga iri nzvimbo yainyanya kuitwa zvegoridhe zvakanyanya. So ndingangoti vana vazhinji vemunharaunda yandakakurira ini havana kudzidza nekuda kwekuti mwana mukomana wega aitongoti kana achinge akura zvekuti asimba zvekuti akukwanisa kushanda aibva atongoita drop out of school obva atoenda kuchikorokoza. Saka vanhu vazhinji vemunzvimbo yedu, regai ndingoti in short, magweja ndo vanhu vakawanda kumusha kwedu. And also vanhu vakatodzidza vanenge toverenga kuti vari nani panyaya dzeeducation vana vasikana, but vazhinji vacho vaizogumisira chikoro munzira vangotorwa nemagweja. So ini ndakanga ndiine brother yangu yandakanga ndiinayo
akanga akandisiya nemakore ekuberekwa anokwana iwo kuita 6. Brother yangu munhu akatodzidza akanyora form 4 akapedza, akazoita zvechikorokoza apedza. So mushure mekunge atanga zvechikorokoza izvi, munhu yewo kuti akanga aine mhanza yemari. Brother yangu inini akatenga his first car at the age of 21, akanga ava kutofamba nemota. Pakahonosvika kunana 25 years akanga atova neaya mazi UD, akambopisa aya mazi truck mahombe. Handichatauri zvichienda kumberi, akabva atotenga matrucks ake magonyeti. Zvisinei brother yangu mushure mekunge atenga magonyeti akabva ndi-involvawo mubusiness rake. Takabva tatanga kushandidzana mune zvakanaka zvikadini, takanga tisina problem. So zvakazoitika ndezvekuti mukushandidzana kwatakanga tichiita tete, ini ndakanga ndiri in charge of zvinhu zvizhinji. Ndingangoti mari yake ndini ndaiziva payaigara and everything ndini ndakanga ndichiziva. Vanhu vakanga vari kumusha, amai nababa nevamwe vanin'ina nemamwe madzikoma vakanga vasina chavakanga vachiziva. So it happened kuti mukoma wangu akabva aita accident ndokubva afira passport. Pakufa kwakaita mukoma wangu, the moment that I received a call yaikonfirma kuti brother yangu akanga afa neaccident, the first thing that came into my mind kwakanga kusiri kurwadziwa kuti ndakanga ndashayikirwa nemukoma. No, but the first thing chakauya mumind mangu ndechekuti upfumi hwaakanga asiya huri muzita rake, ndimeke sure kuti upfumi uhu ndahuwina. Zvisinei tete mari yandakanga ndichiziva payakanga iri, pin yesafe ndakanga ndichiziva. Ndakaenda ndokunovhura musafe muya ndokubva ndatora mari yakanga irimo. I took almost all the cash yakanga irimo ndokubva ndangosiya mbijana yekuti vanhu vasazosuspecta kuti a businessman anofa achisiya safe isina chinhu. So ndakabva ndasiya mari shomanene ndokubva ndatora nezvimwe zvinhu zvakanga zvine ukoshwa. Brother yangu munhu akanga aine njere dzakarodza and munhu akanga ari business minded. Mumba make akanga aine safe yakanga iine mari pamwe chete nesafe yakanga iine goridhe. Ndakanovhura safe iya yakanga ine goridhe ndokubva ndatora rizhinji racho. Chaipa kuti agare negoridhe aiti mari haidi kuchengetewa in cash yese, mangwana inomuka yakadona value kana kuti inomuka isingashandi, but gold harifi rakadona value, unozongonochinja goridhe rako wotengesa kana wakuda mari. So ndakabva ndatora cash yese yakanga irimo ende uyezve pamwe chete negoridhe rakanga ririmo nezvimwewo zvaitorekawo zvakanga zviine value yekuti ndaiziva kuti ndikazvitengesa kana kuti ndikaita madhiri nazvo ndinowana mari iri nani. Ndakazosvitsa shoko kumusha rekuti mukoma vainge vaita tsaona vakashayika. Mushure mekunge ndatotora zvese zvandakanga ndiri kuda kutora pazvinhu zvavo. Zvisinei tete, fast forward, takazoronga funeral yekuti mukomana ange achivigwa. Mukomana takamutakura mutumbi wake ndokuenda naye kumusha ndoko akanochemerwa ndokubva avigwa ikoko. After tamuviga tete pakagarwa dare rekuti zvinhu zvake zvinofanirwa kuti zvinge zvichigovewa, but zvogovewa sei, especially zvinhu zvaisanganisira dzimotokari, magonyeti ake. Munhu wese akanga akasvonorera ziso kudai. Ini ndakangosimuka ndokubva ndavaudza ndikati inini ndini ndakanga ndiri in charge of everything. Zvinhu zvese zvakaitwa nemukoma wangu zvinhu zvatakashanda tiri tese. Saka iye zvaari atanga kufa kureva kuti inini ndini ndakusara nezvinhu izvi. Zvakarwadza vakawanda kusanganisira vabereki vangu nekuti everyone akanga akatasira kubenefita ipapo. Tete ndikakudzai kuti mukoma wangu akanga ari married, but mukadzi wake ndakamunyima kana mari zvayo nekuti mukadzi wake nekuti ivo mukoma vachizosvika pakufa mukadzi wavo akanga asipo. Mukadzi akazoti achidzoka kumba akawana kuti everything zvakanga zvatova scattered and akanga asina chekutaura nekuda kwekuti akanga asina evidence on whatsoever chakanga achida kutaura. Zvisinei tete, vanhu vakanetsana ndokurwa. Ini ndakabva ndatongodismissa parufu ipapo ndokubva ndatongodisappear ndokubva ndatongoenda just like that. Ndakaenda kune imwe imba yangu yandakanga ndakatenga isina kana anyone akanga achiziva nezvayo ndokunogara ikoko. Whoever akanga achindida akanga achikwanisa kuti andiwane pafoni. Zvisinei tete,
takagara ndokubva zvazonzi mukomana akanga akuda kuti ange achiitirwa nyaradzo. Takasimuka ndokuenda kumanyaradzo. Ndikakudzai mashura akaitika panyaradzo tete zvinoita kunge ngano. Takati tichisvika pamba vanhu vakanga vatoungana, programu yakanga yakatorongwa kudhara, so mumwe nemumwe akanga ari panzvimbo yake achigadzirira urongwa hwakanga huri ipapo. Zvisinei vamwe vakabva vati handei timbonoona kuguva kwakaradzikwa mukomana. To my surprise takabuda semhuri tichienda kuguva rakanga rakavigwa mukomana. Takati tichisvika ikoko takasvika ndokuwana mukomana achichema akagara pamusoro peguva rake. Zvakavhundutsa munhu wese, but nekuda kwekuti pakanga paine vanhu vechikuru vakanga varipo ndo vakazotipa zvivindi. Vakabva vangoti something is definitely wrong nenhau yemukomana iyi. Zvisinei takadzokera kumba. Tichisvika kumba takasvika tikasuma nyaya kuvadharawo vatakanga tasiya pamba kuti ndo zvatasangana nazvo. Takatorana ndokudzokera bheki kuguva remukomana. Takamuona akagara paguva zveshuwa achichema. Zvisinei tete vakasvika ndokubva vapfugama ndokupira zvavakapira ndokuita zvavakaita. Vadaro mukomana akabva achizobuda manje ndokubva agara pane umwe mwana mudiki akanga aine 6 years wepamba pedu ndokutanga kutaura ari ipapo. Achitaura mukomana aiti iye ari kuda pfuma yake yandakatora, mari yake kusanganisira negoridhe rake. Akataura everything as it is sezvazviri, achiudza everyone information yese. Akabva ati kana musina kuita zvinhu izvozvo ndokumbira kuti musandiitira manyaradzo. Nekuda kwekuti mweya wangu uri kungodzungaira uchitenderera uri pano panyika, handina kwandakaenda nekuda kwekuti ndiri kurwadziwa nezvinhu zvangu. Hangangotori simba rangu just like that, ongodla simba rangu mhuri yangu ichitambudzika. Nyaya yakanetsa, vakatanga kunetsana neni vakati ndiburitse zvinhu, but ndakaramba tete ndikati kwete, nemukoma wangu takanga tichishanda tese, there's no way yekuti iye afa obva anditi ndisare ndeupfumi hwese kumhuri yake. Ndakaramba zvekuti manyaradzo akabva atokanzurwa ipapo ndokubva zvatovharana. I went back to my house ndokusvika ndokugara, but kubva zvatakabva kumanyaradzo mushure mekunge mukomana ataura shoko rake, ndichisvika kumba imba yakangotanga kubatira moto. Ndakarara ndiri mumba, ndakatsvira mumba tete asi handina kuzofa. Ndakakwanisa kuescape, but ndakaescape ndine mavanga akashatisisa zvisingaiti. Ndakanogara muchipatara kwenguva yakati rebei ndichirapwa maronda andakanga ndinawo. Ndaiti kana ndakarara so pahospital bed ndiri muchipatara, mukomana aiuya obva abatirira simbi dzemubhedha obva ati shamwari ndokumbira kuti udzorere pfuma yangu yawakatora, mhuri yangu haingatambudziki iwe uchidya simba rangu. Zvisinei tete aiuya each and every day ende aindishungurudza. Chaihonyanya kundirwadza ndechekuti sometimes paaiuya aigona kuuya akapfeka bhodhi yanesi wandinenge ndakajaira, osvika ondita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Ndaigona kubayiwa injection yekuti ndairara ndomuka after 3 days. Kakaita kanokwana kuita ka4 ndichinomuka ndiri kumochari ndichideclarewa kuti ndafa 4 times dzese tete. Zvisinei mukomana akanga achingotaura iye kuti ari kuda mari yake back. Inini pandakaona ava kudhimanda mari yake ndakaziva kuti chainge chabvondoka, but mari ndakanga ndichibuda muchipatara imomo yakanga yatova hondo. The first thing that I did was to go kunganga kuti ndinotsipika mweya wake usaramba uchinditeverera. Ende ipapo ndakanga ndatogarwa nedhimoni nekuda kwekuti magonyeti ake akaramba ari parod achingongenga. Mari yakanga ichibva ikoko yakanga iri kupinda muhomwe mangu, so ndakaenda kunganga ndokunobhadhariswa mari yandakabhadhariswa. Ndokubva ndabhadhara ndokusoterwa zvinhu zvangu ndokubva ndatsipika mweya uyu kuti usaramba uchinditeverera. Zvakamboita sezvakanga zvazorora, but hazvina kuzorora, zvakaramba zvichienderera kumberi. Mukomana ndakamira kumuona, but ndikakudzai kuti madrivers ese ematrucks vakanga vakuburuka matrucks vachitiza vachitaura kuti matrucks haachadhiraivhiki nekuda kwekuti vari kungoona mukoma wangu papassenger seat. And also sometimes kana vachidhiraivha vanogona kana vachidhiraivha sometimes vanogona kungoona munhu akamira muroad
vakada kumunzvenga ndopakuzonoondera voita tsaona. Nyaya iyi yakanetsa, ndakanga ndakungogara ndichidida up and down mung'anga, ndakanga ndisingachabudi, iri nzira yekuedza kugadzirisa situation yakanga iri paground. But tete zvakaoma, vanhu vakafa vanoziva, and also vanhu vakafa vane simba. Mukuzonofamba umu tete ndimo mukuzonobatana nezvimwe zvinhu zvandakabatana nazvo zvinova zviri kunditambudza futi again muzuva ranhasi pamusoro pemavanga ese andinawo ekutsvira mumba kwandakaita. Zvisinei ndakapiwa mushonga wandakanzi ndinofanirwa kunogadzika mumba mangu. Mushonga uyu ndichiupiwa, mushonga wandakapiwa uri muhari, ndikanzi ndinofanirwa kuti everyday mausiku ndaifanirwa kuti ndinge ndichitora mushonga uyu ndichiumwaya mumba. Zvakamboita sezvazorora mumba, but kumatrack zvakanga zvisina kuzorora nekuti madrivers vaichema complaining kuti every time pavanomutsa track instead rekuti ridhume kunochema munhu mukati. And sometimes madrivers vanorara pamabhodha, and kana vaneta vanopaka magonyeti vorara mumatrack stop. Kwedu kwakanga kusisina izvozvo. Driver aita kapaka pa truck stop akarara, mangwana makuseni aipepuka atori kana kuJoburg kana kuEastern Cape akatopaka panzvimbo yaasingazivi, kana kuti musango chaimo, zvekuti traki raipinda pane imwe nzvimbo yekuti maitadza kuziva kuti traki rakakura kudai rapinda sei ipapo. So madrivers vakatanga kuramba mabasa mbijana nekuda kwesituation yakanga yavapo, nekuti the situation was now a threat kumadriver. Umwe nemumwe akanga akuita fear for his own life kuti kana ndikafa vana vangu vanozosara vachichengetwa nani. Saka madrivers vakatanga kudisappear pabasa mbijana. Zvinhu zvakatanga kuoma tete noti mbijana. Apa mushonga uya ndakanga ndiri kushandisa, handiziviwo veukama vanenge vanga vakarwadziwawo nesituation yekuti vakanga vakatarisira kuwana something, but then ini ndakabva ndavanyima ndokubva ndatora zvese. Kochizotiwo amai guru vanga vakatarisira zvekuti vawane something, havana chavakawana, ndakavanyima ndokubva ndatora everything. So tete ndingangoti ndaifambirwa left, right and center. Mumwe nemumwe akanga angori busy kundifambira chete. Zvinhu zvangu hazvina kuzomboita right tete. Hari iya yandakapiwa ndichinzi hari iyi ndaifanirwa kuti ndinge ndichimwaya mumba, zvinhu zvakanga zvirimo kuti ndikwanise kuvata hope dzichiuya, ende uyezve nekunyaradza mweya wauyu. Ndakazowana kuti muhari muya makanga mavazve imwe mhando yenyoka yandisati ndakamboona pasi pezuva. Nyoka yekuti ine mwise une zvuma wekuti unotanga kurira mausiku wakarara uchita kuti keche. Takati tati garei. After ndafind out kuti ndo zvanga zviripo, I went back again kung'anga iya ndokunoitaurira, ikatondiudza kutoti ndo zvazvitori ende ndo zvazvinotofanirwa kuti zvinge zvichiita. Pasina nguva nyoka iya started demanding for blood. Apa yanga isiri nyoka yehurombwa, ndakangopiwa ndichinzi ihari ine mvura yekuti ndisase mumba. Zvakatanga kuoma tete, hama dzakatanga kutemwa one by one dzichitevererwa, kureva kuti ndakanga ndava kunetswa neurombwa. Apa ndava kunetswa futi nemukoma wangu uya wandakachekeresa. Life became hard. I was moving from one ng'anga to another hoping to find help, but zvanga zvakaoma. Vanhu vakafa vane nharo tete, kana mazogara vanhu vaya musavajairira. Zvisinei takagara tete, ndikakudzai kuti akatanga kupindira motokari dzake one by one dzichibatira moto dzichitsva, kusara angori madota chete kusvikira matracks ese apera kuti tsvai. Ndikakudzai kuti paya pakatsvaimba ndikaescapa. Zvinhu zvese kusanganisira mari zvakatsvira imomo. Goridhe ndakasongonotsvaga mava mumadota, but chandakawana dhololo hapana. In short, regai nditi mufi akatanga kupindira pfuma yake one by one achiparadza.